Makadiko maZimbabweans nyika iyi ndeyedu tese iyi hainzi ndeyaningi kwete. Ndoda kuti nditaurewo mafungiro angu nenyaya yakataurwa naComrade Nyokayemabhunu. Hatiregei kuti kana tichitaura kana kuti Comrade Nyokayemabhunu vakataura isitokriticize kuti uyu munhu wezanu uyu kozvino kana vanhu vanobatana sei. Tiri kutoda kuti tibatane vanhu vezanu, nyangwe veTriple-C, nyangwe veMDC, tibvise uori hwapinda munyika uhu. Zvatinofanira kuita ndezvekuti senge 2017 I think zvakambotaurwa nevamwe. Vanhu vakabuda, especially vanhu veopposition, ndo vakabuda mumacities muye kuti tibvise President Mugabe. Saka achangobva achina masa anobva vabuda zvikanzi haima hatinei nemi. Saka zvinoda kuitika ndezvekuti tinofanira kuti tiite agreement yekuti hakusina zviya zvekuti isusu tiri dominant kana kuti zvinonzi takadai hayo. Ende isusu hatisi kuti kana kuti pakapinda munhu toti nekuti anga ari wekuzani kana kuti anga ari wekuTriple-C. Hatiitei zvinhu zvekuti nyika inofambira kumberi, hatiitei zvinhu zvekuti division inopera. Division yatinayo muZimbabwe iri kunzwa nevanhu vashoma shoma. Ende tikatarisa background yevanhu vacho vakabva somewhere, kwete kudhara stereki. Ndo vakadominata maoffices egovernment, ndo vakadominata kwese. Kana kuti ukatanga kuverenga, ukatanga kubva kwatakabva ZANU-PF ichitora power, vanhu vemuZimbabwe chaivo angosumudza musoro kuti aende pamusoro aiuraiwa. Ndogona kuverengerai kuti ana ushe wekunze, ana Lookout Masuku, Joshua Ngomo anga auraiwa, vaida kumuuraya dai asina kuzojoina ZANU. Kwakauraiwa vanhu kumatebheland. Ende vanhu vaizviita havasi vanhu vekuti ukatarisa background yavo vanhu vemuZimbabwe. Iyoyo reaction yatiri kutoita yekuti President Mnangagwa nematsotsi aripo aya vari kuita zvavari kuita, tichiramba tichinyerere, ndo zvinoita vanhu vemuZimbabwe izvozvo. Vanhu vemuZimbabwe kumamisha kwatinogara, kunzvimbo dzatinobva, hakuna munhu anobata tsvimbo achinoponda munhu kuti iwe hauwirirani neni. Aiwa, hazviko izvozvo kuchivanhu chedu, zvakauya nevava. Saka zvatinoda kuti tiite ndezvekuti tiverengerane. Muri kuona Solomon Mujuru akafa, akauraiwa, haana kufa ega. Anonzani comrade uyu, anonzani ichi mofu ichi Bhodagezi, kuya Morris Nyagumbo, ana Ernest Kadungure, ana Lookout Masuku, ana Joshua Ngomo, ana Elliot Manyika and stuff like that. Esa maZimbabweans. Ana uyu anonzani Two-Boy akatandaniswa akutaura kuti vakomana zvamuri kuita izvi. Ndosaka imuchinzwa vachitibuda vachitaura kuti chinhu chedu kuriya pachavo ivo vese vamuri kuona ana Ziyamba vakabva kupa. Saka tiri kuda kuti matsotsi ese aya kubva kuna ana Java ana Chivhayo vacho havasi maZimbabweans vava, havasi vanhu veZANU-PF. Vanhu vese vari kunetsa havasi vanhu veZANU-PF. Vari kuba vaya, vari kuba gold, vari kuita sei, havasi vanhu veZANU-PF. Aya matsotsi aya. Saka President Mnangagwa vaive nechance, takatobva vasapota tese pakabva President Mugabe. Tikati aiwa, at least panogona kuita change, zvinhu zvofamba zviri right. As long as uchipinda mupower woda kuseenzesa force, hakuna kwaunoenda. Ende nyika hapana kwainoenda. Inyika ipi yakaseenzeswa force ikabudirira? Inyika ipi kubvira kune vanhu vaiveko kudhara vaive zvikara chaizvo, ana Idi Amin, ana Mobutu, ana Joseph Stalin, ana ani vese, ana Mao vese vaya. Zvakaenda kupi? Kusvika China yakazogara pasi ikati tiri kuitwa chiseko chenyika. Vakomana hazvinakidziwo here tichivaka nyika ezvino kubva pakatanga kubiwa muZimbabwe kusvika zvino. Dai tiri paposition yakakunda Dubai. Dai tiri South Africa ingadai isingateri. Because chiri kuitika paSouth Africa iri kusaboteja Zimbabwe. Because workforce yemuZimbabwe, maprofessional akawanda ari kuSouth Africa. Maworkers akawanda ari kuSouth Africa. Ari kuita kuti economy yeSouth Africa, isusu we pay more kuSouth Africa than we get from South Africa. Handiti? Saka iyo South Africa haitombofarire kuti Zimbabwe iite right. And there is no one, zvakambotaurwa naComrade Nyokayemabhunu, kuti hakuna mumwe munhu achauya kuti tiri kuda kusungunura Zimbabwe. Kana yasungunurwa ikaita right, South Africa inozobenefita sei? Hani maona? Saka tiri kufeedha South Africa. Ende isusu kuti tiite right manje, South Africa haifari nazvo. Ndosaka muchiona vachiita senge vanofarira ZANU-PF. Vandozviziva kuti machinda aya hapana chaanoburitsa. Ende hapana. Ndakambokuudzai. As long as ZANU-PF iripo nebehavior yakadai, actually kuti ZANU-PF hakuna kuipa. As a party, kana kuti ukaverenga uchienda constitution yacho nezvinorepresenta ZANU-PF, hazvi zvinhu zvakaipa.
chakaipai system, chakaipai behavior yevanhu vanopindamo. And the other thing is, kana I think pane ma policies anoda kuchinjwa mu-constitution yedu kana zvinhu zvaright, because constitution haukwanisi kuichinja kuti zvisuteiwe bedzi. Toda kana constitution ichichinjwa inochinjirwa paine agreement yevanhu vese vachitoti government ingadai yachinja pakati. Haikona kuti ione uchida kurambira mpawa kuti ndakuchinja constitution. Woita saGaddafi anyora constitution yega nevana vake achifamba nayo momo ichirepresenta vanhu vese. Although uri kuona madictator ese aunoziva iwo havana kuita chidictator cheudofo chiri kuitwa kuZimbabwe, chekuti vanhu vanopaza. Zvakafanana nekuti unoziva kuti mbavha kudhara mbavha dzaibikirwa doro. Let's say mumusha, kana kuti mumusha menyu comrade Nyokayemabhunu monzi kana kuti maita shaire kuba, vanhu vaibika doro. Do you know the reason why vaibika doro? Because mune muchinoba kunze muchiuyisa pamba. Kana pasina gejo mangwana munoona rapo, kana pasina bhara munoona rapo mangwana. Ndokuti vanhu vabike doro kwavati ari kuisa mupfumi nyengwe zvakabiwa patishai rinotoombererwa rekuti rakafanana nekunge kuda kuvhima. Saka ukaita shai rekuti unoba mumba uchiindisa kunze, unobikirwa doro sei? Hunhu hwakadaro hwakabva kupi muZimbabwe? Nyika dzese nyangwe dzaunoona, nyangwe zvinonzi varungu vanoba zviye, nyangwe zvinonzi maChina anoba. Usafunga kuti vari kuinvesta anything. MaChinese ende hakuna chatowana, hapana benefit yatowana kubva kwavari. Ofunga kuti iwo kana vachitora maminerals akawanda kudaro emabillions ivo vakaparliament, wonzi China is a good friend, iri kudevelopa Zimbabwe. Vari kudevelopa chi? Inotarisa kwavari kuchera kwese, kutandaniswa kuri kuitwa vanhu mumamisha, kutandaniswa kuri kuitwa vanhu vakambopuwa mapurazi, kupazirwa dzimba kwevanhu. Dzakambovakwa sei? Dzakambovakwa sei? Because iwo unganopaziri munhu aningirikira avakwa kaiwo uchiziva kuti akamutengesera ndiani. Because unofanira kuinda kusource yezvinhu. Saka uri kuona kuti everything is wrong muZimbabwe. Hakusina maprofessional, majaji ese aunoona, mapurisa aunoona achinorova vanhu, mayouth eZANU-PF ane apuwa uniform. Comrade Nyokayemabhunu vanozviziva. All these things must end. Zviri kuitwa izvi ndokuti tinofanira kugara around the table kana uita agreement. Hatisi kuramba kuti ava vanofanira kubva, hapana ari kuvada Zimbabwe yese, hapana ari kufara nezviri kuitika kuZimbabwe. Kuti ana Wiknero havasi vanhu vezanu, netuna ana Passion Java twe nana Magaya. Dai anga ari mumwe munhu weopposition akafoja diploma raina angadai akasungwa yezvino, just because ava vanhu vanoseenzeswa matsotsi. Saka vanenge vachingobhabhadzirwa vachiinda vakadaro. Comrade Nyokayemabhunu, rambai makadaro muchiita basa ramuri kuita. Toona kuti zvinhu zviite right kuZimbabwe. But kana ari anyone ari kupinda mupawa, hazvina basa kuti ndi president Chamisa, hazvina basa kuti ndi president Chiwenga, hazvina basa kuti ndiani, hazvina basa kuti ndi comrade Nyokayemabhunu, hazvina basa kuti ndini. But chatiri kuda ndechekuti we need a leader. Anditi we need a leader with leadership qualities. Kwete kuita munhu anoita umbimbindoga wekuti kuZimbabwe yaane 40 something years uchingodza ada kutaurawo kuti kwapa madii kudai onzi enemy pasi naye ngaaurayiwe. Munoberana kandiri munyika muchidaro sei? CIA nemasoja havatombozivi majob roles avo, because ivo vanofunga kuti kudefenda Mnangagwa kana kuti kudefenda president Mnangagwa kana ZANU-PF ndo basa ravo chairo, especially maCIO nemapurisa. Havatombozivi kuti majob roles avo ndei. Ndosaka uchiona kuti vakabata munhu vanotanga kumurova kuti taura kuti ndiwaba. Wakaona investigations dzinoitwa dzakadaro. Zvese zviya zvinofanira kupera. Tofanira kudzoka back to basics, tofanira kudzokera back to normal. Tonyatsoti vakomana taakuvaka nyika ino. It will be hard from the system yatajaira. Life iyoyo icharwadza munhu wese yekuita zvinhu zviri normal. Icharwadza muZimbabwean wese, vanhu vese vanga vajaira. Kumbuka varere, ungomuka woenda apo unouya ne$50. There's nothing like that. Hakuna nyika inoperate that way. You can't just get something out of nothing. Hakuna zvinhu zvakadaro. Nyangwe ukaenda kupi, nyangwe kunyika ipi, nyangwe kuCanada, nyangwe kuAmerica, nyangwe kuUK, ukatowana something out of nothing vanotokunetsa. Ndikamuka ndane mazimari nemazimota ane ningirikini ana Wikner aya, vanouya masecurity agents voti iwo unosenza kupi. Wakaiwanepi? Handiwaona kana kumisa murodhi kuti wakaitenga neimota yayo unosenza kupi. Saka kana uchizvoona uri kuZimbabwe iwe unofunga kuti iningirikini, unofunga kuti ndezveganda kana ndezvechiyayewo. Vanoziva kuti munhu anogona kutengesa madrugs oita mari. Zvinokanganisa society izvozvo. Zvese zviri kuitwa zvemutoriro zvinopera zvii pakauya maleaders chaivo, zvinopera zvese zviya. Saka vakomana, hatiitei kuti nyika iinde kumberi, hatiitei kuti nyika ifambei.
haikona zvekuswera muchiti kana vanhu vachidemonstrata unotoona mumwe munhu akadongorera nepahwindo achiti ona avo vari kutomhanya naye. What kind of behavior is that? Woda kuitirwa nani? Vakomana hatisumuke hatisvinure. Ukaona tikatadza ipapapa, ukaona vanhu vakaregera Zimbabwe yakadai, that's the end of it. Ende kana yatorwa hatidi kuti tiise mumaoko emunhu ane behavior yakadaro futi. Hanimaona tofanira kutobvumirana. Ende kana zviri izvo zvaakuda kuitika, vakomana haticharegeri nyika ichidai. Hatimirei takabatana. Even nyange vanhu vakaramba kusenza kuti ava ndeve triple C, ava ndeve ZANU PF. Pakaitwa ma-elections last time, President Chamisa vakavhoterwa nevanhu vakawanda veZANU PF. Saka what does that mean? Zvinoreva kuti vanhu vari willing kuti tisenze tese, vanhu vari willing kuti tibatane. Ende kubatana kwacho hakumbonetsi. Like me as an individual ndotaura nevanhu veZANU nehama dziri kuZANU hopo dzekuti hatina kana problem. Nyange mafriends, nyange munhu wandisingazivi weZANU akandifonera, ndotaura naye. Even comrade Nyokayemabhunu ndotaura nawo. Hanimaona. Saka hapana kana problem paya. Problem ndeyekuti tinenge tichirwira mumwe munhu kuti ainde mupower. Do you know kuti kuma 1994 ndakatanga politics ndiri mupano. Taienda kwaMaidongo kuRidgeview, taigara tichienda ikoko. Saka taipfuura nepamba pamudhara musoro wenyoka paShumba paLenardembo. Saka zvandaiita indairidza mbira, mudhara Shumba vaifarira mbira. Saka taimbogara pamba kuRidgeview. Saka zvikanzi komhofu uku muri kuita sei uku? Ndikati hatoita politics. Munoita politics? Ndikati zvikanzi zviri right. Mune muchisapotana. Ndiri mudhara dembo haibvunza. Ndikati hatine tichisapota Maidongo. Zvikanzi Maidongo ndo varipo. But munodi kuita imi MP tokusapotai. Ndikati Shumba ndichiri mudiki. I was 18, 19 I think. Ndichiri mudiki. Zvikanzi izvozvo zvekuti muri kuti muri mudiki ka ndo zvinoita kuti zvamuri kuita zvive wrong. Because kana matoti muchiri mudiki hamukwanisi kumira muri imi, zvinoreva kuti zvamuri kuita zviri zvehudiki futi. Saka what he really meant was aiva asingatiregera zvauri kuita. Because muchinda waiva akaipa aireva kuti kana uchiita chinhu unofanira kuziva kuti iwo uchazovei mangwana, kana kuti iwo what are you trying to achieve out of it. Zvinokuperera mukusapota here kana kuti iwo une focus yekuziva kuti kana ndichiita izvi ndofanira kunge tsoro dzangu dzakamira sei. That's the reason tiri kuno nekuda kwemashoko iwayo emuchinda we. Kana tichiita politics is voluntary. But kana tisapota munhu, it doesn't matter who, unofanira kuziva kuti what are we going to be tomorrow. Kwete kuti iwewe as an individual benefit, but as a nation what are we going to achieve out of it. Tikasarudza leader uyu, what is he going to do for us and how are we going to achieve. Saka ndogara ndichitaura kuti even tiri veZANU, tiri vetriple C kana ZANU PF, zvinhu zvakaita zvakaita tingadai tichitori nemagroups ekuti vanhu veZANU varipo, vetriple C varipo, mayouth. Vakomana, nyika yedu kuti ifambirire mberi toisana magroups. Vakomana ava imi midhila nezvehousing, vakomana imi midhila nezvemagetsi, vakomana imi midhila nezvegreen energy, zvemasolar panel. Toita maproposal ekuti anogara aripo ekuti kana let's say comrade Nyokayemabhunu mapinda, hamukwanisi kuzobvunza kuti vakomana toita sei kucabinet yamune muinayo. Zvinhu zvese zvine zviri in place already. We need to have a plan nenyika yedu. Zvaitaurwa naGamba kwezvi aive right kuti we need to have something like a 50-year plan yekuti mune divide into 10 years kana 5, kuti from now to up to 5 years tofanira kunge taachiva chii. Haikona zvengomuka wofunga kuti wofamba woenda uko kuti rodhi ine mapotholes hati iname usina kana plan. Uko kwawanikwa goda wotofonawo China kana kumaarabu kuti kuno kwaita mari, vakomana uyai nemari mutore. Hazvisenzi zvichidaro as a country, hakuna kwainoenda ende iwo hakuna kwaunoenda. Saka vakomana hatisenze nyoka zvakanaka, tisenze takabatana semaZimbabweans, tigadzirise musha wedu. Hakuna mumwe munhu iko kunze kwenyika kwatiri kutizira ndekwedu here, hakusi kwedu. MuSouth Africa chaimo mabrothers edu aya vakusvotwa nesu kwese kwatiri. People are not happy nesu maZimbabweans. Tarisai paMozambique. Vakomana hatibatani, izvi zvanyanya izvi hazviite. Izvo zviri kuita ana Chivhayo zvekutora mari dzenyika vachipa vanhu vachidi. Ndakaseka vanhu I think during the campaigns vekuna ana Goko huko vachipuhwa madhishi eplastic nemakapu.
uyu anonzi anoweiko kwaakaba mari kuGMB or something like that, akamboendiswa kukoti. Saka ndomva ndaakutoseka ndikati vanhu ava vakaendisa cotton kuGMB, ndomva kwabiwa mari yacho vakaregera kubhadharwa. Saka vabirwa cotton ndomva vaigirwa madhisha eplastic, ndomva vaakutofara kutopembera kuti tapuwa. Saka unoziva kuti kana tasvika palevel yakadaro inenge ichiri nyika paya. Saka hatiitei kuti tidzidzisane zvinhu zvifambe zvakanaka, hatiitei tiziye kuti and after all, do you know kuti kana muchiita hapana politician anokuitira anything in real life. Kana uchiita politics voluntary, hapana zviya zvinonzi ndichakuitira ichakati. Hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna chinhu chinouya for free. Nyange dai ukasapota munhu ukaita sei uchitadza kurara, kana ukaona kutokupa mari ndokutokanganisa kwacho. Ana Trump mabillionaires, unoziva kuti iye anotofanirwa kuti aite makampenzi anoita. Hasiri iye but iye ane mari. Hapana paanosvika pane vanhu vomuti tipe mari, tipe ma20 kana kuti titengere KFC tokuvhotera. Unonga zvine brain izvozvo. Hapana munhu anotombosimudza muromo wakadaro. Why do you think kuti kana uchiita chinhu unofanira kuwana something for free? Anyway, Comrade Nyokayemabhunu, thank you very much. Tinotenda nemashoko amuri kuipa. I think vanhu vari kuzvinzwa. Pane vamwe vane pfungwa dzekuti hey kuZimbabwe hatiendi. Muchaenda zvenyu. Senge vanogara muno munana UK kuti ukaona ukachembera woiswa kuhome ndopaunoona kuti hauna ngwara, because haurambe wakadaro. Haurambe wakaita zvawakaita. Kufamba kuri kuita mazuva, kupindana kuri kuita mazuva, kukura kwatiri kuita. Saka vazukuru vedu vachave nei? Vana vedu vachave nei out of Zimbabwe? Iyo iri nyika yakapfuma kudaro. Pane murungu wandaitaura naye munomwe aiwe kurudhisha. Aitaura kuti hanzi hapana nzvimbo iri muZimbabwe isina maminerals. Minerals asati atombove recognized kuti ndei. But Zimbabwe is pegged. It's very rich. Zvangoita DRC izvi. But musoro ndo watisina. Kana ndichiti musoro handisi kureva isusu maZimbabweans tese. Ndiri kutaura kuti munhu anenge ari pamusoro, munhu ari kumusoro uri kudhonza chitima, ndo pasina. Saka chakangomira, takamirira musoro. Hamene kuti uchauya rini, uripo uri kuramba kubva. Saka apa uchitikoshora. Saka zvakaipa manje, saka hatibatanei tonotoita sei. Kubatana nyangwe kubatana chaiko kusiri kwekupinda mustreet. Kungoti maZimbabweans nhasi taakuwirirana. Unoziva kuti zvinochinja zvinhu zvese. Kungotanga kubatana chete, zvinochinja. Vakomana vaya havaiti behavior yavari kuita vaya. Vari kuita behavior because vanotumira mathags vonotyisidzira vanhu voita sei. Hapana vanhu vanourayiwa vari vese. Kana iri nyika yese. Hakuna zvinhu zvakadaro. Saka aiwa Comrade Nyokayemabhunu, rambai makadaro, but chichemo chatinacho ndechekuti hatidi kuti zvinhu zvakaita 2017 zvidzokorore. Kuti tinobuda tese, munhu onzi obvuma, president obvuma kubva. Mapedza izvozvo pobuda mumwe munhu. And pamusoro pazvo kana vari achiwenga vapinda, ngavaregere kuramba vachisenza nemarabhishi ariko kuzana aya. Madharesa aya ana Chamu, ana Obeti Mpofu vaya. Vari useless vanhu vese vaya. Hona ananiki mangwana. Hona timu racho rese. Hapana munhu anokwanisa kuuya nesomething chiri logic chekuti unoti apa chiri kutaurwa. Hapana, vanhu vangogara vanofunga kuti upinde kuya unofanira kunge uchibenefita something. Toda ita kuti politics dzive dzinhingirikiri, dzisave beneficial stereki, dzisabenefite anyone. Zvokuti toisa kana Zimbabwe ikachinja, une wakufunga kuti uite MP unowanei. Ndozvofanira ita politics izvozvo. Ende ukaona munhu apinda woziva kuti ayeye ane chido nepolitics, kwete kupa vanhu mabenefits akawanda kudaro. Vanhu vanotanga kurwa pachipinda mbavha nevakaita sei. Saka aiwa kumana, zvinhu zvinofanira kuchinja. Ende hatiitei agreement zvinhu zvifambe zvakanaka, maita basa.